Give it to them, my people, they have to know what's going on, right? Check this, and get the message proper, right? It's a DKT family. Give it to them, my people, they have to know what's going on, right? It's a DK special to you. Right? Check this. Mwari Ndivo. Mwari Ndivo. Kana uchiziva kuti Mwari Ndivo anotungamira ndati mukati mewe wako ndati uchaona zvinhu zvichi kanga kwaya ndati zvinhu zvichaita zviripo. Kana uchiziva kuti Mwari Ndivo anotungamira ndati mukati mewe wako ndati uchaona zvinhu zvichi kanga kwaya ndati zvinhu zvichaita zviripo. Dzimwe nguva ndati zvinhu zvakaoma, kushaya kana mari ngationa muomwe, kushaya chekupfeka, kushaya chokudya, kushaya chekufuka chaicho. Totenda samatenga nechipo ndationa chamandiba, kana mukandaidza ndinoteerera.